Panguva ino vanhu vakanda maoko mudenga vasarenda vachioneka kunzi vakuwana ve2030, those who are pushing for the 2030 plan. Aiwa, these guys they are now unstoppable, and mamobiliziro nemapesi avari kufamba nayo panguva ino inyazorodza kuti these guys havachatombonyari, nyangwe vakanzi vane maallegations avari kupiwa ecorruption havachatombotyi. Kuchioneka kunzi each and every day maflights vari kukwira vachishandisa mathousands nemathousands, but kuri kuoneka kunzi the economy is struggling. Not to subscribe or like on the bell icon. Majara jaros auya chichema nasi zvamuri kuona muposta mapicha namuda nyuve vari kuBelarus muri kuona kudanyira chiti. It's when we are very quiet that Mnangagwa in this cabal do unbelievable things. Recently, Mnangagwa was in Belarus, but here we go again. Uneducated when Nguve is in Belarus, a country which has become a haven for the Mnangagwa family and cronies. It's all at the taxpayers' expense. Ndomba shikwaruka pana pachichemona majara jazoiti aiwa taxpayers money panguva ino inoita kuabusiwa. Kuri kuonekwa kunzi vana mudhanyuve vari kuuya vachilebhura chiti vari uneducated, vari kuonekwa kunzi vari kuswera, vanopedza madhezi vari kuBelarus, vanokwira maflights pavadira vachiendako. Kuchionekwa kunzi taxpayers money ndo iri kungoshandisiwa, iri kufanira kunge ichishanda ichiita kuti nyika yeZimbabwe iprogress iende kumberi, but panguva ino kuimisuza kwavari kuita nekuprioritiza events ari kuonekwa kunzi haazi kumita maneeds emacitizens but just self-saving. Chiti kunyatsoonekwa kunzi aiwa the regime panguva ino aiwa nemacabals those who are aligned aiwa ku2030 these guys ngavachiita vachirova pasi. Mashoko atikuoneka kuti aiwa vanhu vaneta nezvigananda, vanhu panguva ino vakuti zvigananda ngazvichirova pasi. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Wapinda comment section medu, tudze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.